Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa panopa Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti neve Velvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold business account. Phone numbers avo ndiwawo awo aripo pamascreen enyu. Regedzei tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please vigaiwo zita rangu. Ndiri munhu anozivikanwa muchurch uye ndiri elder pari zvino, but chokwadi ndechekuti ndiri kutambudzika kunyange vanhu vasingazvizivi kuti ndatambura kuno kwandigere kumhiri kwemakungwa. Ndakatizawo kuZimbabwe ndichitotiza mweya wakange wava kutitambudza mudzinza rekwedu. Kune uyo anenge achiti hakuna mweya wengozi, iyi chimbozviedza, uraya munhu uone kana kuti poita hama yako yeropa inonzi yauraya munhu. Ipapo ndo paunozozvionera wega pamhino pesefodya kuti chinhu chinonzi ngozi chiriko, ende ropa remunhu haringodeuki mahara. Izvi zvakaitika makange muri mugore ra2007. Kune vamwe vanoti ngozi hakuna. Ndainge ndichitombotendawo saizvozvo because tiri maKristu, takange tiri maChristians tichipikisana nezvechivanhu, but zvino ndava kuziva kuti kune zvimwe zvinhu zvisingaperi nekungonamata chete kana munhu adeura ropa reumwe. Muna 2007 ndakange ndiri a businessman, ndaitawo zvefarming uye zvekare ndaita zvelogistics, transport. Ndakange ndiine makombi, ndakange ndava kutoda kutotenga bhazi, ndaiva nemarori angu nemakombi. Ndakange ndiine famu yangu yainge iri kuChinoi, kuside uko kwakange kuchigara tsano vangu. Kuti ndinge ndichizowana prazi iroro, ndainge ndakabatsirwa natsano vangu kuti ndinge ndichiwana pekumbopota ndichirimawo. Saka one Friday ndakatuma driver wangu uyo ainge achinzi Patrick kuti ange achienda kufarm achiendesa maparts eimwe tractor iyo yatakange takabva mukutengeserwa neumwewo muZambian. Kwava kutiza zvake akange akatitengesera chinhu chakange chakafa. Saka ndaitoita zvekutotenga maparts ndichiendesa ikoko. Ndakange ndakahaya makanika uyo ainge ava kundigadzirira achishanda zvekare muprazi. Patrick ndakaita wekutomhanyisa because takange tiri munguva yekurima, saka tractor yaifanira kuti inge ichizokasika yapinda mumunda. Saka ndakamuudza kuti shamwari, kumhanya kwekwe kwandinoziva uchiita wotomhanya. Ndakamupa motikari yangu personally yakange iri Toyota Hilux, ndikati shamwari wotomhanyisa motikari sezvaunogara uchiita zviya. Dzimwe nguva ndaitombomutsiurawo nekuti ndaitotya kana kufamba naye because akange asingatyi kumhanya kana ari muroad. Saka it was around 6 p.m. apo pandakazofonerwa natsano vangu. Tsano vakati vachindifonera ndakatongoziva kuti there was something that was wrong because tsano vangu vakange vari munhu uya wekuti he was very social. Vaiwanzo kuti kana ndakangoreceiva call yavo vototanga nekutoti tsano vozotanga zvavo kutaura nyaya yavo, but ipapo vakatanga zvavo vari vasingatauri. Ndichingoti kotsano kuri sei. Saka ndakatombofungidzira kuti maybe vakange vaine kabasa kavainge vachiita ende vari pacall neni. Asi pavakazotanga kutaura ndakanzwa kuti voice ravo rainge riine kakushushikana mukati. Ndakavabvunza kuti dambudziko rakange ririrei. Vakati pane mukadzi atsikwa nemotikari yenyu. Mukoma, ipapo pandakanzwa zvichinzi pakange paine mukadzi ainge atsikwa nemotikari yangu, ndakangofungidzirawo kuti zvimwe kuda ainge ari munhu ainge angodhumwawo akakuvara asi akasafa. Ndakange ndisina kuziva kuti munhu ainge atoshayika. Apparently Patrick akange achimhanya
pedyo neimwe shopping center akange atova muchinhoi. Mumwe mukadzi uyo akange aine pamuviri akanga achiyambuka mugwagwa. Driver wangu akazomuona atova padhuze kwava kubva achizomutsika akafirapo ipapo. Vanhu hanzi vakatoungana vachida kurova Patrick. Tsano vangu ndivo vakatobatsira kuti asazourawa nevanhu nekuti ivo muchinhoi vakange vachizivana nevanhu vakawanda. Saka ndakapanika mukoma, ndava kutanga kufunga kuti zvino ndoita sei. Panguva iyoyo ndakange ndiine best friend yangu uyo wandakadzidza naye wandichati George. Akazoshayika zvake George uyu kudzinza rekwavo kutori nenyaya hombe nekuda kwenhau yemukadzi uyu. Saka ainge achishanda muCentral Intelligence Organization kana kuti munovaziva sema-CIO. He was my closest friend and ally. Ndakamufonera usiku ihwohwo akandiudza kuti akange ari pabasa. Ndikati shamwari, ndozvaitika. George akati kwandiri, relax, usatambudzika nekuti tichazvigadzirisa. Mukomanashi ndipo patakakanganisa ipapo. Instead yekubvuma zvose nekukumbira ruregerero zvakanaka, takatanga kufunga zvekuita a cover up. George akaita achishandisa maconnections ake. Case mukomanashi yakagadzirwa zvekuti zvakaite sekunge Patrick akange asiri iye ainge aine mhosva. Akange afa ndiye ainge achinzi ainge aine mhosva because ainge ayambuka mugwagwa asina kutanga acheuka, ende mugwagwa waizivikanwa kuti it was a busy road. Patrick haana kugara mujeri. Ininiwo in the meantime ndakabhadhara family yemukadzi uya. It was around $6,000 kuma 2007 yakange iri mari yainge yakawanda because vainge vava kuda kundisungisa. Saka ndakaudzwa naGeorge kuti taifanira kuti tinge tichimeka sure kuti by all means nyaya iyi yainge isingafaniri kuti inge ichizosvika mumatare edzimhosva sezvo yakange yatovharwa mamwe majaji atobhadharwa nemamwe mapurisa. Saka ndakanzi shamwari chitongoburitsa mari ngavanenge vati vanenge vachida. Handina kunge ndakaziva kuti kana ukabhadhara hama dzemufi, iye mufi wacho asina kutaura, unenge uchitambisa nguva, nekuti iye pachezvake kunyangwe tikati rinenge riri dhimoni panotofanira kutoti pange pachitoitwa chivanhu potaurwa kuti panenge pachidiwa chii. Saka ndakabatsirawo nemafuneral expenses. Panguva iyoyo ndaitoti nyaya yacho yapera. Vanhu vazhinji havana kutombonzwa nezvayo nyaya iyi. Saka takatoendawo takange titoripo pakuvigwa kwake mukadzi iyeye. She was a young woman. Murume wake ndakati ndakamutarisa aichema zvekuti vanhu vose vaibva vatotanga kutochemawo naye. Uye chinhu chanyanya kurwadza ndechekuti pamuviri paainge ainapo akafa akatakura pamuviri ipapo. Uye zvekare vakange vari vanhu vainge vachinzi vainge vakazvara vana vavo vatatu vasikana. Uyo waainge akatakura ainge ari mwana mukomana. Mukomanashi taimaiziva how heartless I was panguva yacho iyoyo nekuda kwezvandakaita. Ndakangoti nyaya yapera. Ndaizviudza kuti mari inogadzirisa zvose. Asi a night after that funeral pane zvimwe zvinhu zvakatanga kuitika zvakange zviri very weird. Saka semunhu akange achipfuwa mombe ndechirima, mombe dzangu 2 dzakafa same night kupurazi rangu ikoko kuchinhoi. No sickness, no snake bite, nothing. Ndakangonzwa tsano vava kundifonera mushure mekunge vafonerwa nevakomana vangu vaishanda kupurazi because vainge vazama kundibata vachindishaya pamasaisai enetwork. Vakanditi vakomana kupurazi vandifonera vari kuti kune mombe 2 dzangofa. Saka ndakange tisingachanzwisisi kuti what was happening, but isuka takange tiri maKristu taingoti zvinhu zvengozi izvi ndezvemashura, it is demonic, mafamiliar spirits. Life yakaramba ichifamba, but ndikangoti mumuri medu rufu rwakazopinda ende vanhu vakatanga kufa. Pazvakatanga kuitika taingoti kuda kwaMwari. Dzimwe nguva munhu aigona kungorwara arwara then tobva tati munhu uyu
kurwara kwaanga achiita ko zvaizoguma nepi. Tototenda Mwari kuti wazozorodza mweya wake. Handina kunge ndakaziva kuti yainge iri ngozi yainge ichiti kwandiri, famba famba shamwari, ende kana wafamba uchazozviziva kuti ndini ndiri kuzvikonzeresa kufa kwevanhu vose ava. One cousin yakaita an accident. Ipapo paakafa takangoti zvimwe kuda kwaMwari. Vamwe sekuru vakafa zvekare neheart attack. Umwe mwana wemunin'ina wangu akangorwara zvakange zviri strange, but panguva iyoyo hakuna munhu akange achitombozvibatanidzawo kusanganisira neni until ndazofirwa nemwana wangu. Mukomanashi mwana wangu mukuru akafa, akangobatwa nefever, sekutamba sekuseka. Madoctors vakati akange aita infection hanzi mumalungs ake, but zvinhu zvacho hazvina kana kumboita sense. Mwana kwava kutofa. Saka mwana wangu afa zvakandibata because handina kukwanisa kunzwisisa kuti how is it possible kuti kutanga kwevhiki mwana anonzi aita flu. Mozoenda naye kuchipatara matoona kutoti mwana uyu kana kupisa muviri kwaari kuita hakusisiri normal, because waiti kana ukamubata wanyazonzwa kuti mwana uyu ari kupisa, kuenda naye kuchipatara zvikanzi ane fever. Mwana ndokubva atofa. Tikatoviga mwana sekutamba sekuseka. Saka zvadaro mukoma, ndipo pandakatanga kuenda kun'anga secretly. Ndaitya because ndainge ndiri a church elder. Kumachechi kwedu uku tinenge tichiudzana kuti kana ukaenda kun'anga zvinenge zvava kutoita sekunge isatanism, but pain inochinja munhu. Ndakabva ndachizoenda kune imwe n'anga mushure mekunge ndabvunza mushamwari dzimwe dzandakange ndakambodzidza nadzo nevamwewo vandaingoshanda navo, but vari vanhu vandaitoziva kuti havatendi muna Mwari. Ndikatanga kugara nevamwe vanhu pasi ndichivaonesa kuti pakange paine zvimwe zvainge zvava kuitika mufamily yekwedu zvandainge ndisinganzwisisi. Vakaramba vachingondipawo maadvices ekuti shamwari, ukaona vanhu vachifa so zvinoreva kuti mudzinza munogona kunge muine munhu anenge aine mushonga akaromba. Saka iwe kana usingade kupedzerwa vana vako enda kun'anga. Saka eventually ndakazosangana neumwewo akazondipawo mafone numbers, ndikabva ndachizoenda kune imwe n'anga avo vakange vachinzi Sekuru Gondo. Sekuru Gondo ava vakange vachigara kwaMurewa. Vanhu vazhinji I think kuti vanovaziva because ainge ari munhu aibatsira chaizvo, uye zvekare vaiita mashiripiti ekutaura nemheni. Mukoma handifi ndakakanganwa nzvimbo iyoyo semunhu akange asati akambopinda mun'anga before. Zvimwe zvezvinhu zvandakasangana nazvo paplace iyoyo zvakandikatyamadza, ndikatanga kutoziva kuti zvechokwadi the kingdom of darkness it is real. Pandakasvikapo pamusha paSekuru Gondo pakange paine imwe room iyi waiti ukapinda mairi kunyange ari masikati munenge muine zarima ende makange muine TV, but TV iyi mukoma yakange isina kukonektewa kumagetsi. Pakange pasina magetsi pamusha ipapo, pasina kana sola. Tambo dzeTV yacho ndaitodziona kuti TV iyi haina kukonektewa, but ivo sekuru vakanongedzera kwairi TV iyoyo netsvimbo yavo, vakati nekuda kwekuti iwe hausi kubhilivha mandiri, ndikuda kukuratidza chokwadi chako chose. Vakabva vandipa mushonga uyo wavakanditi ndinge ndichikwiza. Mushonga uyu mukoma, paunopinda mumaziso ako unotanga kuburitsa musodzi wakanyanyisa, kunyange usina zvaunenge uchinzwa, but misodzi inenge ichingochururuka. Ndakati ndagara panze kwemaminutes kuda aikwana 10 kana kudarikidzira, ndo pavakazoudza umwe wavainge vachishanda naye kuti ngaapinde zvake mukomana.
ndakati ndapinda mumatare ndipo apo pavakanditi ndinge ndichigara pasi. Tose takange tirimo mumatare tava muka TV room imomo takange takatarisa ku TV. Vakange vakanongedzera zvavo vachiseka netsvimbo yavo ku TV. Then TV iyi yakatanga kuratidza mifananidzo yezvinhu zvakaitika kudhara. Zvinhu izvi zvakange zvichionekwa pa spiritual TV yacho. Ndakaona accident iya zvekare yakaitika paya pakafa mukadzi uya. Zvechokwadi driver wangu Patrick ndakamuona achimhanya. Mukadziwo uya akange achiyambuka mugwagwa, motikari ichinomurova, but this time ndaiona zvimwe zvandakange ndisingaone panguva iyoyo. Mukadzi uya wekuurawa nadriver wangu paakafirapo paspot paroad, ndakabva ndaona spirit yake ichimuka kubva kuvafi. Akangoita zvikungobuda mubhodhi yake nechekumakumbo. Spirit yake yakati yamuka ichibva mumuviri. Mukoma ndakazviitira wait nekutya nekuda kwezvandakaona. Izvi ndakazozviziva kuti ndo zvandainge ndaita after TV yadzima. Mweya wake wacho wakabva wamira beside the body yayo. Mweya uyu uchichema, wakange uchichema uchiti, mwana wangu, mwana wangu, murume wangu, murume wangu, ndafa kani, ndafa. Meanwhile, vanhu vaimhanya vachiona chitunha, vamwe vakafukidza. Mukomanashi hakuna chinhu chinotyisa sekunzwa munhu anenge afa achitochema, asi zvinenge zvisinganzwikwi nevamwe vanhu vanenge varipo. Then ndakabva ndaona chimwe chinhu. Spirit iya yakatanga kutevera motikari yedu kunosvika kufamu. Yasvika pafamu, spirit yakatanga kumhanya nepurazi rose, ichimhanya ichitsvaka chokudzipa. Ndipo payakabva yachizonoruma mombe yekutanga, ikaruma mombe yepiri, ndiko kufa kwakaita mombe dzangu. Sekuru Gondo vakanditarisa vakati, yezvoka muzukuru, wazvionera ka ngozi yapinda mumba mako. Ndakabva ndatanga kudedera ndikati, sekuru handisi kunzwisisa, asi takabhadhara ka family yacho. Vakaseka zvavo vakati, iwe wakabhadhara mhuri, hauna kubhadhara ropa remunhu rawakadeura iwe. Ndikati aiwa, handisi nini ndakadeura, ndidriver wangu. Vakabva vati, kunyange driver wako akauraya, iwe waifanira kuti unge uchidzifambira nyaya dzacho, unzwe kuti mufi ainge achazoda chii kubva kwauri, but handiti makavharavhara nyaya, hedzoka nyaya dzako chidzipedzisa. Ndipo pandakatanga kudzidza chinhu chakaipa chinoitwa nemhuri zhinji. Sekuru vakanditi zvakange zvisiri zvitsva izvi. Vanhu vakawanda kana ngozi ikapinda mumhuri havadi kuti vange vachienda kunoripa, vanoda kuzoirasirira kune umwe munhu weukama. Ndakabvunza kuti kurasirira ngozi kune umwe munhu weukama like how sekuru zvinoita here? Vakanditi eka ngozi inobvuma, asi ngozi yakangwara iyo inenge ichitofara ikaona muchirasirira kubva kune imwe mhuri ichienda yombonoparadza imwe mhuri, nekuti iyo inoda kuona hama dzeropa dzichiparadzana. Mukomanashi ndinonyara kutaura izvi, but ndakabvuma kubatsirwa nasekuru ivavo kutsipika ngozi. Sekuru vakabva vaita ritual yavakaita yakange iri yekubvisa ngozi mumba mangu. Chokwadi ndechekuti takadana mweya wemunen'ena wangu tikaiendesa kumunen'ena wangu. Saka munen'ena wangu akange atori mudhikoniwo, ainge ari munhu aitonamatawo chaizvo, akange asingatendi mazviri zvinhu izvi zvengozi. Within months zvinhu zvakaipa zvakatanga kuitika mumba make. Mwana wake akafa. Mukomanashi ndakaona zvose pa spiritual TV yasekuru Gondo. Mwana uya akati afa, kufa kwaakaita akange akakwira muti wemumango achida kutema mango, ndokubva achizosangana nenyoka iya yavanoti green mamba. But nyoka iyi ndichiona pa TV yakange isiri nyoka yechokwadi, but yakange iri spirit yemukadzi uya wekufa. Ndakaiona pa TV nyoka iyoyo ichiseka kushanduka kuita spirit. Mwana uya ndokubva atemwa nenyoka
kubva mumuti kunowira pasi. Kufa kwaakaita haana kufa nepoison, asi paakanodonhera achibva mumuti akatsemuka mutsipa nekuti akadonha zvakaipa akanorovera nemusana. Ndipo pandakatanga kuona kuti chinhu chinonzi ngozi vedwe chakaoma, ngozi haina majokisi newe. And from that day mhuri yedu yakatanga kudyiwa umwe neumwe. Mwanangu, foni yangu yanga yadonha izvezvi ikatotsemuka screen. It is very strange. Ndambomira kunyora apa because dzimwe nguva ndakutotya kutotaura nyaya iyi. Zvava kuita sekunge ngozi yacho haisi kuda kufumurwa, but ndicharamba ndichitaura because pamwe pane munhu achadzidzawo kubva kwandiri. After Sekuru Gondo vandiratidza paSpiritual TV yavo kuti ngozi yakange yaiswa kumunin'ina wangu, ndakatanga kurarama in fear. Ndakazviudza kuti at least ngozi yakange yabva pamhuri yangu. Mukoma ndinonyara kutaura mentality yandakange ndiinayo panguva yacho. Ndipo pandakaona kuti ngozi inotanga yaparadza moyo wemunhu before isati yaparadza mhuri. Because instead yekunzwira tsitsi munin'ina wangu, ndaingoda kuti family yangu inge ichizopona. Things started happening kumba kwemunin'ina wangu. Mukadzi wake akatanga kurwara. Vana vake vakange vachirota mukadzi aiuya kwavari akazara ropa. Kunyangwe imbwa chaidzo dzavo dzakwanisa kuita usiku hwose dzichingohukura dzisingaoni kana munhu. But munin'ina wangu akange asingambofungidziri kuti wakange uri mweya wengozi. Aitongonamata achifungidzira kuti munharaunda mavainge vachigara pakange paine munhu ainge achivavenga. Saka Sekuru Gondo vaigara vachindidaidza ndichienda ndichinonosimbisiwa nekurinywa masimba ekuti ndisaramba ndichitevererwa nemweya wengozi. Saka dai ndakateerera pari pamwe pavakamboti shamari ngozi iyi inoda kugadziriswa otherwise munopera mose. One day ndakaenda kumba kwemunin'ina wangu after hearing kuti mwana wake zvekare akange afa. Ndakarwadziwa, but ndakati ndichida kumuudza kuti vana vake kufa kwavainge vaita vari vaviri vose vakange vabvutwa nemweya wengozi. But ndokubva ndanyarara ndikati as long as vangu vana vari vatano ina handingambotauri. Tiripo parufu kudaro, kune vamwe vakamboda kusimuka vachiti asi muri kuzvionawo sei kufa kwatiri kuita? Tarirai muone kuti tiri kupera. But sezvo vamwe vakange vari maKristu, vamwe vava kuendawo kuchechi dzavo dzemapostori, hapana akakwanisa kubuda neanza. Because isu semaKristu takange tichiti nzira dzechipostori hatingambofi takadzigona nekudzitevedzera. Saka vanhu vakatanga kurwara, izvo zvakakonzeresa kuti tinge tichizova nemweya wekusawirirana. Uye zvekare Sekuru Gondo vakange vaine makona avo avainge vachindipa ekupesanisa hama. Ndina sekuru vamwe avo vakatanga kupenga mushure mekunge vaudzwa kuti mweya wengozi wainge uri mumhuri. Ndainge ndaenda ndikanobata mishonga. Ndakange ndisingadi kuti vange vachizondifumura. Chimwe chinhu chakanyanya kundityisa ndechekuti every married man mumhuri medu akatanga kusangana nemaproblems emumba akafanana even inini. Mukadzi wangu mukoma taingoti kana zuva rangonyura relationship yedu yotochinja. Aitondisundira kure usiku achita sekunge asingachatodi nezvangu. Sometimes taita mwedzi nemwedzi tisina kana kubatana. One night ndakamuka ndikatoona munhu ainge akarara pakati pedu. Ndakashamisika ndikaona kuti akange ari mukadzi uya. Izvi zvakaitika ndiri kuhope. That same woman akatsikwa naPatrick ainge akatorara pakati pedu achiseka. Paakazviona kuti ndainge ndamuona akanditarisa akati,
hamuna rudo mumba muno, as long as ndiripo hamuna rudo. Ndokubva anyangarika. Ndakaridza mmere ndichizomuka manje zvemachokwadi. Mukadzi wangu akati kochini, but iye haana kuona anything. From there on zvinhu zvakatowedzera kuoma. Varume vose vemumhuri vakatanga kuchema about my spiritual wives. One cousin aitoti every night pane mukadzi anouya kuzorara naye. Another one marriage yake yakaparara because wife yake yaiti pane munhu anofamba mumba usiku. Sekuru Gondo vakazoti ngozi yacho yava kugara nemi. Mukomana handina kuziva zvekuita. Instead yekubatanidza mumhuri ndakawedzera kutofamba mun'anga dzakasiyana siyana. Ndipo pandakaita chinhu chakaipa kupfuura zvose izvo zvazokonzeresa kuti ndige ndichizouya kwamuri imi semutorwa. Pafamu pangu paishanda umwe garden boy uyo ainzi Moses. Akange ari mukomana wechidiki aibva kuMozambique. One day ndakaenda kuna Sekuru Gondo ndichichema kuti please bvisai ngozi iyi because ndakange ndava kungogara ndichirota mufi. Vakabva vati inogona kutamiswa nekuti n'anga ifi yakashaya solution pane mari. Saka vakabva vanditi kana uchida kuitamisa tengera umwe munhu hembe asina dzinza newe. Ndakati munhu wandinokwanisa kutengera hembe ndiani? Vakandipa mushonga wekuti ndinge ndichizoisa muhembe edzo dzandinenge ndichazotengera munhu anenge asina dzinza neni. Ndikabva ndachizotengera Moses hembe itsva. Saka ngozi yacho yaizobva yatanga kutevera munhu uyo wandinenge ndapa hembe. Ndakaita saizvozvo. Within weeks mushure mekunge Moses atanga kupfeka hembe akatanga kuchinja, akatanga kutaura ega, akange ava munhu ainge ava kutopenga. Saka akazongoshayikwa ndokutongotanga kungofamba achimbeya nechinhoi yose rakange ratova benzi. One night akazongonongwa akafa, akange akomita suicide. Pandakangonzwa kuti ainge akomita suicide, ndakabva ndashaya kana peace mumba mangu. Ndaiti kana ndikarara ndaiona Moses ari mubedroom. Mukadzi uya wekufa akamira naye, vose varipo. Dzimwe nguva vose vaikwanisa kungonditarisa, asi chinhu chinondirwadza ndechekuti ndainge ndiri munhu akange achingoramba achingoenda kun'anga dzakasiyana siyana. Ndaitobatsirwa kutovharavhara makesi neshamwari yangu uya muCIO. Ndaizvidza kuti ane influence yandiinayo ndicharamba nichingovhara nyaya, but ngozi haityi maconnections vedu we, haityi mari, haityi zvegumi zvaunobvisa muchechi. One day ndakatomboendawo kumaprayers kuchechi ndikatombozama kunamatirwa, but handina kuda kubudira vanhu pachena. Pandakati ndiri kunzwa sekunge pane mweya uri kunditeverera, saka vanhu vakatanga kunamata, asi mweya wengozi hauna kubva pandiri. Ndakatotanga kutomanifesta. Ndichimanifesta kudaro, vamwe vakatofungidzira kuti ndakange ndichitotaura nendimi vari mweya mutsvene, asi yakange iri mhepo iyoyo. Kana ari Patrick, the worst part is that Patrick akange ava kudriver somewhere else, akatotanga kutopenga. Zvadaro zvinhu zvakazoenda beyond my control. Ndakange ndisingambofungidziri kuti zvinhu zvinogona kuitika muupenyu hwangu. Dzimwe nguva ndinogona kungogara ndiri ndega ndichifunga kuti dai ndakangobvuma kana kuti takangobvuma mhosva yedu zvakanaka muna 2007 as a family. Pamwe mhuri yedu ingadai tichiri pamwe chete. After kufa kwaMoses garden boy ndakatanga kutya munhu wose. Pafamu ndakange ndava kutotya kutoramba ndichirimapo because malosses ma1. Kana vari sevashandi vaingogarira zvavo nhamo, but vaitotaura kuti vainzwa mavoices evanhu vanenge vachitaurapo papurazi apa. Vamwe vaiti vanonzwa mukadzi achichema ari panze, asi vaiti kana vakabuda hapana kana chavaiona. Vamwe vaiti kune murume uyo anozvisungirira pane rimwe zimuti rakange riri kudhuze nekukomboni, every night achiramba achingozvisungirira, ende akange ari Moses. Saka
Meanwhile Patrick uya akabva atanga kupenga, akange ari munhu ainge ava kutozivikanwa sebenzi rainge riri very violent. Rimwe zuva mukoma mukupenga kwake akauya kumba kwangu akajamba jurawo, imbwa hadzina kana kumbomuruma. Ndakangonzwa voice rakati buda panze. Pandakabuda panze ndipo pandakamuona akatanga kuchema achiti boss ndiri kutevererwa. Ndikati ndiani? Akachema semwana mudiki achiti mukadzi uya ari kunditeverera, aitomuona everyday. Ainge achipenga zvake, but ipapo zvaakange achitaura zvainge zvichimeka sense. Saka akajamba jirawo ndokubva atotanga kutoseka zvake achienda. Message yake akange achida kundiudza ainge aisvitsa kwandiri. Chinhu chakandipedza simba ndechekuti imbwa dzandakange ndiinadzo makore iwawo dzakange dziri imbwa dzaitotyiwa nevanhu vakawanda because dzairuma. Kana iniwo usiku ndaitozeza kubuda panze. One evening ndakafonera George uya muCIO, iyewo akatondiudza kuti ainge akapiwa warning nevamwe madzibaba kuti kana ukaramba uchimiramira pakesi iyoyo unokwanisa kuzorasikirwa neupenyu hwako. Akangoti bhururu, nyaya iyoyo handichadi kunzwa nezvayo because zvandakaudzwa kuchechi hapana kumira zvakanaka. Saka iyewo ainge ava kusangana nemweya wechipoko chichimuteverera. Dziri n'anga sen'anga dzemunana Highfields kusvika kunana Chitungwiza, ndaibvongodza kwose ndichizama kuti ndinge ndichivhara mhepo yemufi. Ndakazoti regai ndidzokere kune munhu uyo akatanga kundibatsira mushure mekunge ndaona kuti ngozi yacho yakange yava kungobata munhu wose uyo ainge akatamba nematope pakunovhara chokwadi. Saka ndakazodzokera zvekare kuna sekuru Gondo. Ndakavawana vakange vachirwara, havana kukwanisa kutaura neni zvakawanda, but vakangonditarisa vakati dai waedza kutaura chokwadi enda unokumbira ruregerero. Vakanditi ngozi inoda kuona munhu achibvuma mhosva ndekukumbira ruregerero from the heart kwete nemari chete. Vakandiudza chinhu chakandirwadza, vakati makabhadhara mari mukashandisa mari but hamuna kuchema zvechokwadi nemhuri yemufi. And it was true. Kubva nyaya iyoyo ichitanga taingoda kungosilensa the case. Hatina kumbobvira takafunga kuti kune murume akarasikirwa nemukadzi nemwana on the same day. Mukomana acho ndakabva ndaita decision. After almost 15 years ndakaenda kumhuri yemukadzi uya ndakange ndichitya, but murume wake akange atoroora, but akange achiri kugara muchinoi achiita masmall welding jobs. Ndakasvikako akangotanga kungochema, handina kukwanisa kuti ndinge ndichizomuudza nezvecover up because ndakaona kuti ndinozopinda busy. Saka iyewo akangochema achiti ndaizviziva kuti muchadzoka zvenyu, but munofanira kuti munge muchitaura nehama dzake dzeropa. Ndikaona kuti izvo zvekuzotanga kufamba ndichienda ndichinotsvakana nevanhu handina kuda kuti ndige ndichizoita saizvozvo. Saka ndakazoti ndaenda kune imwe n'anga. Ndasvikako kun'anga ndikabva ndachizonopiwa umwe mushonga zvekare uyo wandiri kushandisa pari nhasi, but mushonga uyu uri kuita sekunge waka expire. Sekuru vakandibatsira vakange vari mubvakure, vakange vari vekuZambia but vachishandira vari muZimu. Mushure mekunge vandipa chimwe chibhodhoro chavakanditi unopota uchidonhedzera madonhwe 2-3 everyday paunogeza, pose paunogeza. Saka mafuta acho akasvika pakupera. Mafuta akati apera zvino handina kukwanisa kuzovaona sekuru ava. Chandiunza pano mukomanashe ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Handizivi kubva kune vedare renyu sezvo mafuta andainge ndichishandisa akapera. Hameno kuti mungandibatsirawo nenzira ipi. Please assist me. Ndinotya kurasikirwa neupenyu hwangu handisati ndava kuda kufa, nekuti dzimwe nguva ndinonzwa mazwi evanhu vanenge vachitaura neni
kutsikwe hope. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi dzimwe nguva ndinonzwa mavoices evanhu vanenge vachitaura neni. Hanzi vanhu ava vanenge vachitaura neni kutsikwe hope. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Zvino kana tikazokubatsirai hatizopindiwo busy here, nekuti tinokwanisa kuzopinda busy because ngozi yacho kana kuri kunzi inenge ichiteverera munhu wose. Zvakaoma, asi ngativabatsirei mukoma vedu ava. Pakaipa regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndanga ndiri kuita zvema Mr. D, saka ndichiita zvema Mr. D izvi so far zvimabike zvangu zvose ndakange ndakazviisa muzita rangu, but zviri pa permit yefake including profile yangu. Saka zvichitaurwa zvinonzi vari kuda kuzoita a crackdown yekuti vanenge vachireviewa maprofile emaforeigner ose vanenge vakaregister for Mr. D. Saka kune vanenge vasingaisivi yakangofanana neUber, but unenge uchishandira imwe platform. Uber zvekare ndiriko ikoko, but Mr. D iyo iri nani than Uber because Uber yaitoverifya mapermit ichida kuona kuti permit yako inenge iri permit yechokwadi here. Isuwo tanga tiri kungoshandisawo mapermit epasi pemuti. So ndo nyaya yandiinayo mukoma nachi. Ndikudawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinoita here kuti ndinge ndichiisa zvimudududu zvose izvi muzita regirlfriend. Ndine mukadzi wandiri kufambidzana naye, ndakatanga kufambidzana naye since 2012 ndichifambidzana naye, but ari muSouth African. Iye she is a metro cop, she is married zvake. Saka ndakambotaura naye, ndiye akatondiudza kuti kana uchida kuramba uri muno munyika ugere zvakanaka, toita transfer of ownership, wotanga kushandisa profile yangu, zvimudududu zvako zvose wozviisa muchitupa changu, unenge uchingoita mari, but every month ndinenge ndichidawo kacut. Can I trust him? Ndanga ndisati ndatosvitsa nyaya iyi kuna madam. Ndakambogara pasi ndikacalculate ndikafunga kuti zvimudududu zvangu zvose kana kuri kunzi ndikazvitengesa ndinogona kusara ndiine mari. Ndinokwanisa kungosara maybe ndakabata zvekuma 90,000 kana ndikazvitengesa zvose ndichimhanya because sezvo zvafambawo ndava nenguva ndichizvishandisa. So ndiwo mubvunzo wandiinawo kubva kune vedare renyu. Ndibetsereiwo ndisati ndaudza mudzimai wangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna yapakaipa mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Munozvionawo sei? Hanzi ndo zvandafunga izvi kuti ndinge ndichiita. Hanzi ndo zvisa zvimudududu zviri 9 here paprofile remuSouth African yamawani. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nachi muri sei, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo kuuya kuno kwandakaita kuUK ndinoda kungoreurura, ndisingadi hangu kunyanya kuzvifumura because vamwe varidzi venyaya vanokwanisa kuzongonzwa ndichizvifumura ndikapinda hangu busy. Ndakange ndiine best friend yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye too bad. Saka munhu ainge aine lucky, but ndiwo mazuva andakatangawo kuita
ndiwo mazuva awo andakatanga kuita zvemanjuzu. Saka ndakataura nyaya yangu mugrupu rakange riri grupu revanhu avo vainge vachiita zvemanjuzu. Vakabva vanditi, unozviziva here kuti friend yako iye ane rombo rakanaka, iwe une bad luck. Saka tinokwanisa kubvisa rombo rakanaka iroro kubva paari tobva tachizoriisa pauri. Ndikati zviriko here zvinoitika. Saka pane mhiko dzandakaita dzandinotya kuti kana ndikadzitaura dzose vamwe vanhu vanokwanisa kuzotondiziva. Fast forward mukoma, ndakatotanga kutoaplya. Iye akange atombowana vanhu vainge vachida kumupa COS. That same company ndiyo yakazotondihaya. Ndakaba macontacts avo ndikatanga kutaura navo. That is how I stole her destiny. Chandiunza pano ndauya nekuti ndikuda kuudza vamwe vanhu kuti zvinhu izvi zvinotoitika. Unogona kutobirwa destiny yako ukatopesana nedestiny ukazotofa uri murombo. Zvandigere kuno kumhiri kwemakungwa ndakatotarisana zvekare nesituation yakangofanana nesituation yandainge ndakatarisana nayo ndiri kuJoni kuzonosvika ndichizonobira sawira wangu destiny yake. Pane mumwe mukadzi ari friendly, she is happily married to a white guy, but murungu uyu akange achimbogara kuZimbabwe akazouya kuno panguva yehondo yemenda. Munhu ane mari akawandisa, saka ndiye wandava kufunga kubvuta. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vanzvadzi vedu ava. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi unogona kutongobirwa your destiny wakatemba. Hey, zvakaoma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.